Yesaya mzukuru wabva waita sei pedu pai bho here mzukuru? Habhoze kuti kiya wena kuri seiwo kwamuri kudobva madosiyawo vamwe vari sei? Vamwe vari sei? Kamba inofamba nemba yayo kamuzukuru kana wazogara. Uri kuona inini ndini wese kapamasini handee ndichita waiziya. Hakuna mumwe wachazoona kunze kwakadarika inini kana wazogara muzukuru waibata. Hede zvarasta akomana, regedzai ndiende zvangu ini ndakadoneta ndiri kudobva kubasa. Mahwambi ko spidi ndoeneko, mira ndimbonyatsokulaina muzukuru. Ko kubva wajamba kumhanya ndo zvineko izvozvozvo. Unojambwa nezvakawanda pasini racho waiziya. Mira ndimbokulaina muzukuru. Ndanga ndisina kudoziva kuti mune zvamuri kudoda kutaura neni. Honai kababa baba vakuita sei? Ini ndonzi chikombera chemabhebhi chete ini waiziya. Ndiri ghetto style inini kana wazogara muzukuru. Saka kudai nekudai soko iwe unombonzani kwewe? Ndonzi migration. Aiwa kamuzukuru, ukurevere kuti mhomuzi wako wakanyatsokuzvara ndobva wakupa zita rekuti migration. Indavakani wewe ndiri kuda first name rako kara wakapuwa namhomuzi wako pawakakubereka. Okay, rekubarwa naro ndinonzi Shupikai. Okay, chinzwa unzwe kaiwe Shupikai. Inini kandi kunakirwa newe zvekudaro waiziya, saka ndatongoona zvakakodzera kuti ini newe tidanane waiziya. Saka uri kuti chiko nenyaya yangu, zvinoite here kana usingadi wobva wagara warega? Naimi baba imi, asi munondishurira kai naimi. Maya handisi kukushura kandi kutongokulaina banga waiziya. Honaka ini kudhara ndakanogara ndegaka. Iwe wakatongonouya padheni pangu waiziya, unenge watopedza masports kapasini racho waiziya. Ko mukadzi wenyu madomuisa kupi naimi baba imi? Ane mukadzi ndiani ane mukadzi ndiani? Ini ndiri bhachura ini bhebhi. But zvakutochinja kamanje kane kuti iwewe ndiwe kaunenge watoo chido chemoyo wangu waiziya. Takanoinanganisa kawaiziya. Hede, inga zvakaoma nhai asikana. Zvabva zvadoita zvakanaka avo mai Halandi vabva vadosvika. Munoti handidozvizive here kuti imi munodanana namai Halandi baba imi? Munodogara mese. Ndonyaya yacho yandikutaura nezvayo. Kabhero rebhutsu rinonyatsoita kamanyatsorendera straight patete apo maiziya. Because aya anoya muHarare ka. Unozoripuhwa rambovhurwa karabviswa bhutsu dzacho svini waiziya. Saka nderekupenga waiziya. Maswera seiko nai migration, kuri seiko nai sawi, ko kurova naiwe? Zvipiko kamurume kako kari kudondipfimba pano aka, kabvu. Imi nhayambuya makakwana here mimi, indavakane muchida kuti adzungu risina basa imi, mukati muri right chaizvo. Right kudodini kwacho, asawira henyu imi, kamurume kenyu aka kadondiona ndichidozvidarikira pano. Kwave kundidaidza kwakutanga kundiudza kuti ndokudai amai ndiri bhachura ndine mari dzangu. Mambuya munovhurika imi. Saka tinenge tichitofamba zvedu murodhumu hezvo imi munenge muchitotichiva nhai. Ko munhu zvaanotobviswa bhurugwa achifamba murodhumu agopedzwa naye. Imhosva here nhai amai kuita mazichesti manyama kane ma6 pack manyama. Iwe rasta iwe ukwane wawa, une machesti apiwe, mazisawa iwawo, ukwane. Unoda kudotitadzisa kulafishi here ibva apa? Mamai gesha mukwane mimi, mukwane mazvinzwaka, ndozvasingadi izvozvo. Tibvire apa mamai gesha. Vanonzi migration kani nai baby. Nai migration, ko chirudzi chauri kuita ichi nai asikana. Zvakanakawo here zvamuri kuita izvozvo? Haiwa kani ari kudonyeba usawi. Hona hako baby katatei ndichitodarika hangu panapa ndakaisa maefonzi munzeve kandichitoro hangu kasongo kabhuyaka yekuti pamagetsi. Then ndobva ndadipa ndopandanzwa kaambuya vachiti imi hendisameni mira ipapo, ndobva ndadipa bhebhi, ndobva ndamira kawaiziya. Ipapo dedi muri right, because pandabudikira ndatonzwa muchitaura zvekuMozambique kutete uko. Ndonyaya yacho kaya ndikutaura nezvayo bhebhi. Saka ina handitomboziva hangu kuti kuudza kuti munhu bhero rakachipa kutete uko kwako ndo mhosva yangu yandapara iyoyo. Ini zvangu ini bhebhi. Shamwari dzakadai dzinodziwana kupiko? Imama imi musiyane nemurume wangu manzwaka, handidi zvefight nemi pano. Ndaisudzwa nevanhu kuti sawira wako uyu ndimanjuzu ndichiramba kaini. Izvo mutori hure zvenyu. Zvino haudonyare here kureva nhema ipapo murume mukuru? Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwerewo naimo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochema no support yenyu wanhumi.
ndiri kukumbiritsa vanhumi mupote muchisheka mumavhidhiyo eduya aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana muchindiditsa semadiri andinokuitai nayo vanhumi, ndokumbirawo kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai maadvhetiyo ndokumbira musajambeba maadvheti varungu. Ndoipo inini nochikombera tinoboya mari yokotengera vazukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwavanhumi ndokumbiritsa musubscribe kamu tite vazhinji, tite kana miriyoni. Takawanda hatizobeba mafurogo wanhu kumaarea avo. Ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuke vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ya ndizvozvo.